Gara pamani. Gara nyumba. Ndo mai nani? Gara. Ameta basi. Ya. Mkosa koda za uda zangu. Koda za uda. Uzo ndanza bill ya. Maskati. Hello, maskerere. Nashita kubvunza nchi matoilet nyakapi. Toilet alright. Anti mukona ka passage akako. Mukakatedza mote na left ndo first door. Pa left first door. Okay, thank you. Toku paichi. Sorry. Mati ndokunzira ichi. Arikona mkomana wangu. Ndi wangu. Mkomana wangu. Wait. Asa una mkomana? Handina wangu. Asa una murume? Ndisandawanikwa. Uri lonely. Don't worry, zvinoita. Ndina anointing mufungi mabhenteni. Saka ndokunzira ichi. Ndoda kuorder zvese zvinonaka panapa pangezi because ini ane mari mufungi. Atoti nditore zvandoda. Alright. Ndoda sadza rezviyo. Alright. Motora nezvinyenze izvi zvakanyasa moisawo zvimaguru zvakati wandei. Alright. Rice nedowi. Yes. Rice nedowi nema popcorn. Yes. Alright. This era usina munhu ufungi. Epa uchishanda public place yakaita sepangezi pana vanouya vakasiyana. Chirega kundidarukani. Alright, rega ndinotora chikafu chenyu. Alright, mwanangu. Okay. Take it easy. Take it easy. You are in love. Oh my God. Oh, no. Violence, mama. I go pizza stiletto. I get up by the violence, mama. I go pizza stiletto. My violence, my fire. Never own up a moose. My violence, my fire. Never own up a moose. Back up by the violence, mama. So the order. Order pero chakonda ita kuorder na order matrotas aurungoona zvinhu zviripo ba. Koma leggings. Makumbo ndo andoti matrotas izvo ndatoma kumbe nguruwe. So ye kandi. Ndo. Saka ibinga ngangota kuwanirwa nyasha. Wow. Chinaka. Ngokuti tedino kudenye kuseri zvokuti. Sure here. Aiwa tinotenda. Saka biura ni 40 isa ni shudura zima tin. Nkwasha. Anzi biura Ndopa phone. What? Nkwasha. Wow. Ngwese mamuri pa phone. What chine chi? Funa ke ku break, that's the reason why ndura manjibvunza. Unokwanisa kubhadhara neswipe iko cash kana cash. Sorry, excuse me. I should do my drinks. I just want a drink here. I'm taking away you to Balatongo. Or I said I'm not gonna pinda kitchen and have motongo to ram fridge. Oh, take away. Thank you. Alright. Mufamba musha, thank you sir. Thank you. Alright, so ndanga ndiri kuti munokwanisa kubhadhara neswipe iko cash kana cash. Bill $40. Nine. Magambonzo zvinonzi devil is a liar. Nandizitombo zetu chiri kuitika handisiziva kuti ndazvikuitika mira ndimbofona ndozvingatoita nani because izvi handisiziva ndoita sei. Mira ndifone. The service requested is not available. Thank you for calling. Please amusondizvisa izvo zviri kuitiwa kuti mira zvinomira zvakanaka. Ndozvanaka ndiri kuti muri kubhadhara nenzira ipi? Devil is a deceiver mufunge sister. Devil ka. Zvama kutochema Devil wakati ndotokuudza kudai so. Tine swipe, tine iko cash, munokwanisa kubhadhara. Mira ndiite voice note, timbomira ipapa. Allo.
ndiri pangezi restaurant kugranite side. Zvechokwadi Satani wafamba nemagova ndodobvudza kudai. Ndokuudza kudai so devil is deceiver. Nguva yese ndagara munogona. Chibhadhara ika. Ndozvandiri kuti chimbomirira ndiri kuedza kuda kudhajisa zviri kuitika.